Hello, good people. Welcome back to yet another video here at your favorite channel of your choice. My name, as always, is Uncle Saint, the only Zim uncle achigotwe chemubamana mai venyu. So nhasi ndiri kunogwa kare kwamutare takaita maepisodes akati one day. So iwo zvaunoita iwewe kana uchida kuona maepisodes aripo paSaint TV, paYouTube, paFacebook, iwo zvaunonoita ukanongonomasecha unomaona zvotofamba zvakanaka. So nhasi ndagara nemwanasikana wandoda kuti ndimbokurukura naye. Uyu munyowani pagame rachona, but she's proving kuti aiwa ari kupromisai mabvira, ari kuprova kuti aiwa zviritori maari. Yesikani mwanasikana zviri kudidi? Zviri nani handiti? Kwakadii zvako kuManikaland? Manikaland kuri nani handiti? Chekutanga zita unonzani? Tanaka Makuyana. Ndo kwaMakuyana iyoyo? Perfect. Kumusha unobva ku? Kuchipinge. Kuchipinge. Alright. Wani nguva yakareba sei uchiacta? Ndane 3 weeks. 3 weeks watopinda? Aiwa, uyu ngatimuomberere maoko aremawo. Kune vanhu vanoda kugara paakagara Chihwa. Kune vanhu vanoda kugara paakagara. Vane gore vachitadza kupagara. Aiwa vasina jealous ngatingomuomberere. Watoona umwe munhu achitadza kuombera. Aiwa, welcome handiti pa youth spotlight. Right. Tiudze jeni yako ipfupiwo. Wakasangana sei nerifa rekuzopinda pakuacta nana Maikuru? Alright, kuti ndizoacta nana Maikuru. Ndakati iri Sunday. Ndinogara kuFairbridge kumarane kwaChihwa. Chovanda tichitobuda pagate tichienda kotenga muriwo. Chihwa chobva apfuura achienda kumashop. Saka kamwana kangu kakabva kadonha pamberi paChihwa. Chovanda toti ndine masista angu. Chovanda ati uyu ndiChihwa anga atopfeka zvainga. Ndikati Chihwa, zvikanzi Chihwa, ndikati unoacta nana mama fi. Chovanda tomhoresa. Chovanda ati ndoda kujoinawo izvo zvamuri kuita. Zvikanzi munozvigona here? Ndikati ndozvigona. Ochobva tonditi namba dzangu mwonditanga paWhatsApp. Saka ndomatangira takatoitana naChihwa. Just like that? Hamunombobvunzwa zvakawanda kuti makamboacta here kana kuti chichi? Naba, ochobva toti paWhatsApp musi weMonday ngatiende kuGreenside ndofura ndichikutora pamba. Toenda kuactira kuGreenside panapa. Just like that? As easy as that kungosangana naChihwa nekutokuti ngatiacta. Wow. Samasvika panapa manje kuno kuGreenside. Wasvika wakaona anani zuva rachona besides Chihwa wangauya naye? Pregnant ndiye wandakaona but ndaisingamuzivi. Wanga usingatomuzive futi? Nani umwe? naDorini musikana wanga aripo naChihwa chete. Alright. Mobva mako uchitanga kuita, do you remember kuti wakatanga kuchiacta wakapiwa papi? And ndakapiwa pekuacta, ndakapiwa pakunzi ndiri girlfriend rapregnant, mukadzi wacho ari Chihwa. Chihwa ndasvikirwa ndine murume wemunhu. Kanjani zvadaro manje? Chatoona kuti zviri kutonakidza zviri kutoita. Mawanobva atotangidza. Chihwa manje vanotoacta, unakubatwawo nesetswa here? Because inini I remember onaka inini pandakambosangana naChihwa ndichiacta nawo, ndakatombotambura before, takatombokata kakawanda. Ndichingoti ndikavatarisa so vanhu ivavo ndokuwara nekuseka. Ndakatodzokorodza ka8 vavatori nepatience 8 times. 8 times patience wanadzo. Vaito iwo kungodai wotokuwara nekuseka. Ndichitarisa kamera andisingazvizanisa ndambozviita. Waitotarisa futi kamera? Aiori like une like waitotarisa kamera. Indaiseka manje. Wakambotarisa chaizvo unotoona kutoti ivo pachavo rineri ritongori drama handiti comedy. Zvadaro makutoshuta wajaira manje. Nderipi rawakaita nana Chihwa ramakazoshuta raunoti riari rakandinakidza zvisingaiti? Pane ratakashutira kugomo naChihwa. Chova ndakwira muti. Chova ndajamba mumuti. Roro rakandinakidza. Alright. Hauna kukuwara here pai? Handina. Serious? Alright. Kumba vakazvigamuchira sei pauti ndakuita zvekuacta? Kumba mangu akazvifarira.
then babangu anongovhiwa mastatus asi hapana chavakataura. Vanongovhiwa mastatus ako. Ana tete angu ndo akangofara akati wagona mumusha hapana wakambozviita ba. Saka tiri kutofara nazvo. Kutoti wakutoitawo zvinhu zvinyowani mufamily. So ukaramba uchiacta saizvozvizvi uri kuona wasvika kupi? Ndasvika kure. Apa zvavemo mauri manje? Zvakutonakidza. Ndeupi munhu waunoti ninge uyauya pandinoacta naye patinochiacta anondipinzawo mukarekta? Chihwa. Iwo Chihwa wacho vanotokupinza mukarekta. Alright, saka muri kutigadzirira zvipi mugore rinei in terms of maskits iwawo? Ndezvipi zvamuri kutigadzirira? Hamuna zvinyowani zviri kuuya? Zvichauya. Alright. Maseries achauya hawo. Pane maseries ari kuuya. Alright, ndaona mapfeka kama maningi mamedzi. Chii chiri kuitika? Uniform. Mamedzi. Toda kutoita zveacta tichiita mamaid. Alright, ita zvemamedzi muri kuda kushokesa chii kana kuti muda kudzidzisa chii? Kudzidzisa ivo vanhu vanenge vachishanda mamaid, kudzidzisa ivo mabhosi kuti abate vasikana zvakanaka. Handiti? Aiwa, ndofunga muri kungozvinzwira patiri kurukura nemwanasikana uyu munyowani. Handi saka zvizhinji muchazonatsozvinzwa pamberi apo. Regai timbomupa mukana wekuti vaende vanoacta, vanogadzira maskits akawanda. Tichazomuinvita zvakare togara naye pasi tichinzwawo rwendo rwaanenge afamba kana Mwari achitichengeta. Saka wane YouTube channel here, mapeji peji kuYouTube riko. Rokanzi Tanaka Mundau. PaYouTube. PaYouTube nepaTikTok. Handiti? Aiwa. I just wish you good luck kuti zvinhu zvako zvifambe zvakanaka. Tichida kungokurudzira kuti let's go and follow, let's go and subscribe. Muchimuona zvakare achiacta anana Maikuru Chihwa. Muona kuti kunoku kwaMutare, chandodirako vanhu vekwaMutare, especially team remaskits rakabatana kudaizvo. Ende havavharire umwe panze, vakanzwa munhu achitaura zvokuti tiri kuda kuitawo zvemaskits. Ndofunga mangonzwa matestimonies akawanda panapa. They are open for business, vari free kuti uye tishande tese. Aiwa, nhasi pandanga ndichikurukura nemwanasikana Tanaka, tiri panapa paSaint TV Youth Spotlight, patiri kuti aiwa vechidiki ngavapiwe mukana wekuti vange vari vanonzwika kunzoko zvemabasa avo. Aiwa, thank you very much nekuva nesu pazuva ranhasi. Alright, zita rangu semazuva ese ndinonzi Uncle Saint, the holy Zim Uncle. For now, much love and God bless you all.